Ndinonzi Renisia Chiwori, ndinogara muWaterfalls. Ndakasangana nemiedzo ari mangwanani pamba patinogara, ndandamuka ndichienda kuchimbuzi, ndobva ndapinda muchimbuzi, ndobva ndadongorera nepane hwangwaridzi, ndobva ndasanganidzana naye achindikura tsoka. Saka chandakangokwanisa kuita ndechekuti ndakamubvunza kuti, ko tsoka yangu yauri kunokura kuda kuenda nayo kupi? Nguva iyoyo haana kukwanisa kundidaira, saka ndakabva ndazongobuda mutoilet nguva iyoyo, ndobva ndaenda paakanga ari ndichimubvunza nyaya imwe chete iyoyo kuti, ko tsoka yangu yawanokora apa uda kuenda nayo kupi? Akati, handina mbonokora tsoka yenyu, ndanokora yevhu nekuti pakatsikwa nevhu. Ndobva ndangoti, alright, kana uchiti wanokora imbwa, tsoka yembwa, uda kuenda nadzo kupi tsoka dzembwa dzacho? Ko zvauri kuita izvi uri kuzviitirei? Haunyari here? Ndo zvinhu zvandakataura naye chete. Saka izvozvizvi ndakutongotyirawo upenyu hwangu kuti pamwe ndatowawo padambudziko. Hatizivi kuti ivhu racho rakanokora ari kuenda naro kunoita sei. Ndo dambudziko ratakasangana naro. Tatagara tisingambowirirani zvimwe zvokuti tatiwirirana. Munhu chivindi chekuti munhu unokore panenge patsikwa nemunhu chinenge chiri chei kana usina zvimwe zvaunenge uchibata zvinosanganisira kushereketa kana kubata mishonga? Famba mune vanobatsirawo vakangonitsanangurira kuti munhu uyu anobata bata, anobata mishonga. Saka izvozvizvi havasi kutombogara pasi, vari kutongofamba. Saka ini ndakutotyira upenyu hwangu kuti pamwe pane zvakutoitika, because ini nda 48, ndofunga ndakaguma kuteera ndiri kuma 42, but izvozvizvi last week ndangotanga kuona ndakutongotanga kubleed, but ndandisasateri. Makagumisira muine 42 years? Ndine 42 years. Saka zvakatanga izvozvi? Zvakatotanga sondo irori, iro sondo rapera irori, ndopandatanga kungoona ndakutobleed, but ndandatova nemakore ndisinga ndisichateri. Ini ndinokurudzira kuti vanhu ngavanamati, vasiye zvekubata mishonga, especially vana vadiki. Iye zvino izvi ndo vanyanya kuzara panhau dzekubata mishonga, kushereketa. Hameno zviri kungoitika munyika inoyi kuti izvi zviri kuitika, especially nyaya dzemamheno, manjuzu, zviri kungotaurwa chichi. Vana vadiki vanyanya kubata bata.